Moro ishamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV. Nhasi tiri kuzokuratidzai zviratidzo zvekuti shamwari yako haina hanya newe, uye maitiro kuzvidzivirira. Bata moyo, gara zvakanaka, uye tichatanga. Shamwari dzedu dzinogona kutiratidza rudo kana kusava nehanya. Nhasi tichaona maitiro 5 ekuziya zviratidzo uye maitiro ekuzvidzivirira. Rare communication. Kana shamwari isiri kukufonera kana kukutumira meseji, zvinogona kuratidza kusava nehanya. No support. Paunenge uchida rubatsiro, haipo. Izvi zvinoratidza kuti haasi pedyo newe. Only around for benefits. Kana shamwari iri newe chete kana pane zvaunopa, ndipo kusava nehanya. Negative influence. Kana shamwari inokukanganisa kana kuderedza, ndiyo imwe sign. Lack of trust and respect. Shamwari dzinokuremekedza, dzinokuratidza kuti unokosha. Kusava nehanya kunouya nekusaremekedzwa. Shamwari yangu, izvi ndizvo zviratidzo. Dzidza kusarudza shamwari dzakakosha. Gara wakasimba, uye gara une tariro nguva yako nerubatsiro yasvika.